Ndobva ndabuda panze. Kati vaenda kupivana. Ndikutonza muchinja umusime adzimangu. Ndopande kaona mombe dziri mumunda. Neumashure mudhunduru. Ndobva ndabata gumbo. Ndasekuru apa. Adzimai bva ndakasaidzira uko. Ndobva vadhumana. Adzimai bva vandipukunyuka. Sekuru kati bvisai boots. Ndobva vandipa boots. Bvisai shirt. Vangano t-shirt no shirt. Vandabvisa. Yeti akadona. Vandabata. James Rongwe kana kuti Longwe uya utsanangure pamberi pachangamire Dotito nhau yako yekukubata nemudzimai wangu makarara muchinjausi. Longwe uya utsanangure nhau yako pamberi pachangamire Dotito yekukubata nemudzimai wangu makarara muchinjausi. Natenda sekretari kumota arindo kwekana mutore nyaya yenyu ende iri kunakidza nemaagent pamusoro yodari ndisingataure ndichibata umwe kusaidi ndingapedze nguva. Sekuru vakabata nemuchinjausi nemudzimai wangu. Mabatire andakavaita vakabva vachitaura ini ndikanga ndiri mumba. Ndobva ndanza kuti zi. Ndobva ndabuda panze. Kati vaenda kupivana. Ndikutonza muchinjausi meadzimangu. Ndopa ndakapinda muchinjausi muya. Ndopa ndakaona mombe dziri mumunda. Neumashure mudhunduru. Ndopa ndabata gumbo. Ndasekuru apa. Adzimai bva ndakasaidzira uko. Ndobva vadhumana. Adzimai bva vandipukunyuka. Sekuru kati bvisai boots. Ndobva vandipa boots. Bvisai shirt. Vangano t-shirt no shirt. Vandabvisa. Yeti akadona. Vandabata. Ndinazo mbegu. Adzimai vangu handichaziva kuti vari kumba kwayeye vako kubva musi wa 19. Nyaya yakaitika musi wa 29. maita basa baba adzimai kumba wasiko Bujura izvo. asekuru oti kudiko panawi Kwete. oti Zvakaitika pataimwa doro kumba kwawo apo. Kumwa doro taiva tuno mumwe muchinda wandoshanda naye. Wandoshanda naye anonzi Maruza. Wandoshanda naye pamidisika. Saka mumbi yangu ndobva aenda. Ndobva tisiya isisi tiri vaviri. Tiri vatatu vakadzi tu inini ndega murume wani. Saka doro iriye ndobva rapera. Ndobva tati amai vadzimai vavo ndobva vataura vakati chi vakati inini ndine $2 kumwana wangu ndaitengesa doro wacho iyo. Saka ndobva tasvika papai amai vaiva ndobva vanyemewa doro. Saka inini ndobva ndakwereta kwesa pandakaita ndobva ndapiwa tuviri. Ndichibva ikoko andikati kachi ndinoorasa mvura. Ndobva ndapinda muchinjausi. Ndichingoti pinde muchinjausi vadzimai vavo ndobva vakuteveraku kumashure. Ndinakangokanuka chedu kuti
ipapo ndisandapedza kurasa mvura ava ndibvasvika nechidhina ndakubatai mukadzi wako ndakuanikidzai ndakashadza kutaura kuti ndingataura nditui ndibva ndibvinyirira pasi kandibvanibvisa bhuku kana zvacho zviriko akandibvisa bhuku inini ndibva ndakapa hema kwapera mazuva 3 ndibva atuma vamwe vakadzi 2 akati enda munoudza munhu uyo wetiyanani ndikati ukandiuyo mundirove handisi kuuya iko tichaenda kuna ngaende kumberi ndakunzwai hembe ndedzenyere ndedzakui zvakanaka hembe idzi makapanda chinangwa chokuti maroerwa nyaya yekuti masangana mujausi mwechete nadzimai wangu chakaita kuti muzobvisa hembe zvapava akusi kubvisa ikabvusa ndovakatonibvisa wega asi hembe inima ndibva ndazowapa semunhu nakasindirirwa pasi uku akabata chidhina achida kunditema imimi hembe maivapirei handiti vanditika andibvisa ini nandigari kunhu ndogara ku maitowa marohwa kudaro makadiki ndamapurisa pandakatadza makatadza kuti mukaziva kuti ndakaenda kumapurisa nyaya ndinayachita ndikaenda kumapurisa pachenezvo isanga tisina tena plus kufunga kwenyu kudhumana kwamakaita madzimai vari mumashure imi mapinda kare mukati muchikanuka zvingasake here kuti adzimai vevava nanhasi vatize pamba imimi kumafungireni izvo zvikwavari aiwa semafungiro enyu kuti vanhu vapotsa vasanganidzana mubhato zvingakonzera here kuti mukadzi anobva atoti zuva iroro obva atotiza obva atama pamba nanhasi vari kuti havapo havasi kuzivikanwa izvozvo chete kusanganidzana mubhato kungakonzeresa here kuti mukadzi atize musha nai baba vangu imimi pamukapinda muchinjausi munotarisira kuti mukadzi uyu aizopinda imi muchibatiwa mese muri imomo aifanira kuita sei daikutika taita kutika titi zvekusangana hataenda kusango nekuti bhavha yacho iyoyo chii hafu weso masikati machena vanzwa zvavataura maitiro yamaita mapanzwa maitiro yamaita hungu chihafuwe zvacho maitiro yamaita ukazobatai chakakonzeresa kuti vauye kubhati uku vakanzwei hapana kana noizi yakaitika kana kushedzera kwavakaita apa hapana kunhu akauya munoza chinonzi nature kana kuti kuda vakadzi handika kana chanyanya kubata stere kana murodhi unogona kutorana mukadzi zvinoitika hazvina basa kuti pakachena munozviziva here chinjausi chakatohwanda ndomunukapinda kana mutoerezi zvavo mumwe anouyawo achida kupinda sezvanakasina kuona kuti mapinda chi munhu asi iwo mukati ndounoti kune munhu kemi munhu anoita masteps kusvika kutokuona muchirasa mvura mozocheuka momuona anyapa mumwe ake angakuti ichiimi mutomboti ndizvo zvaitika handizvo zvatiri kutaura kakuti mukadzi wacho anodhakwa akadhakwa achidhakwa kawanda ende achigona kutendera kanzwa pachinzi eheka pamusoro samanyanga naui taakuisa kwamuri makorokota abata apo naapo samanyanga taakuisa kwamuri changamiri nyaya idzi taimboti ndedzevadiki chete asi mazera ayo imbosurukai mutarise sumukai mese tarisai kune vanhu chigara izvo chibasi mukadzi uyu mune mhuri yakakura sei nemukadzi uyu mukadzi ndikaita naye vana 5 wana akafa akabva ngana vana 3
Makata vana vashanu. Wanaka. Tinenge chitarisira kuti vanhu vatokura vakadai ndo vakuziva kuti mukadzi wangu wanda zvipi nezvi zvaanotoda. Tisingatarisi kuti vanoita zvinhu zvakaita sezvizvi. Kana iwo wacho unonaka sei wavaimwa vari tuna adzimai vava. Anzi anodhakwa seri mukadzi waunomwa iwewe uyo asi bhozo yanga akahwandirawo. Maizomwa sei wawaiwe mai umwa sei imi. Vanga varipo pachena. Usasimudze ruoko. Saka inyaya iri pachena yamakaita iyoyo yekuti makarara nemukadzi wemunhu. Dai mukadzi yaiziya kuti haana mhosva akadai asina kutiza akabva atiza izvo zvinhu zvari kutomutsvaga vasitoziva kuti ari kupi. Ani mazuva acho ndikutofungidza kuti pamwe ndiye anaye kumba ikoko. Baba chichi amuri kuda kuti mubhadharo nemurume uyu akanyaya kuti akatora mukakarara nemukadzi wenyu. Nasi dzakasunga ndimozoona vane chiki varuda mombe havachazotamba. Rega isapedze nguva zvatangotaura ndimanzwa dzimwe shanu dzabviswa dziya idzi vakarara kuti kamwe chete. Idzi chembera ndizoda kuti vaisangana nguva yese yese nepavange vari kuhwawa ndikuziva tombozviregedza toti vamwe kamwe chete kainzi anzi chim saka izvozvo regai pangobhadharwa kuti dzimwe mombe shanu dzamuchapiwa mobva madzorirwa mari yenyu yedare yamakakwiridza zviri kuzwika. Panopera masvondo mairi yamupiwe mari yenyu yedare makabhadhara mari munemopiwa. Imimi nda kuti panopera masvondo mairi tsvagai mombe idzodzo dzatataura ne$50 yamuchatsvaga yekuti tidzorere murume wemari yake yedare. Zviri kuzwika ndo zvandiri kuda chete izvozvo. Ndatopedza handichada kubvunza ndichada chii. Ndikuda kuti panopera masvondo mairi muye mubhadhare murumewo. Avari kubvunza zvakanaka anzi kuti mamombe ndogona kudzishayiwa asi kana iri mari imari pamombe. Mudare ramambo dotitoti kuti 250 ndo mari yemombe imwe chete. Zviri kuzwika. Ndanzwa pachinzi ukama hwokuti sekuru Hembe dzenyu chitora Anditore. Ayo. Ngatori uye. Abazoti takaiswe. Abazoti takaiswe. Samuzoti takaiswe. Manje kama itotora motonopisa murimi pane kuti dzirambe dziri ukoko. Hembe ndedzenyu munotora munopisira pagedhi apo muchangobuda muno mugedhi chero pama. Manje akaenda kudzibada ndidi kudzibada. Ngadzitore iwo kuisa pagedhi ndipisa ipapo. Alright. Baba dzitakura hembe dzine moisa pagedhi avanoda kupisa varimi. yanzwa kusvika vandisekupisa hapana ukama. Hapana Kama usekuru. Hapana ukama. Hapana ukama. Ende munosaina. Thank you.